Me entreguei, já. Meu ano. Blah Pimbas, I'm Fumu Moka Blanji. How are you doing? May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. I'm Fumu Afiki Dennis. How are you keeping? Kulise Kugurasen Beg. May the good Lord bless you. Lawrence Mkonori, how are you doing? How's SA? Small Milem Zila, how are you doing? Good morning to you. Prophet Jephthah Seed, how are you keeping? Thank you so much for tuning in. Pastor Richard Opinias, how are you doing? Say, may the good Lord bless you. My Tekla Murira Nyamunda, a good morning to you. Precious Mubata, how are you doing? Good afternoon to you, people of God. A good afternoon to you. Thank you so much for tuning in. Maskata kanaka kwa muri ndinokugamuchirai. Thank you so much for tuning in. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari wenyasha akuchengete. Mwari wenyasha akurwirei. Thank you so much for tuning in. Mark chapter 9. Chada kushumira kubva ku book ya Mark chapter 9, Mark chapter 9 from verse 16. Mark chapter 9 from verse 16. Mark 9 from verse 16. Thank you so much. Thank you so much. Jephthah Seed, how are you doing? May the good Lord bless you. Thank you so much, guys, for tuning in. May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life in the name of Jesus. Amen and amen. Mark 9 from verse 16. Memory Madoda Nente, a good afternoon to you. Thank you so much for tuning in. Right, Mark 9 from verse 16, and I'll read. What are you arguing about? He asked. A man in the crowd answered, Teacher, I brought you my son, who is possessed by a spirit that robbed him of speech. Whenever it seizes him, it throws him to the ground. He foams at the mouth, gnashes his teeth, and becomes rigid. I asked your disciples to drive out the spirit, but they could not. O unbelieving generation, Jesus replied, How long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy to me. So they brought him. When the spirit saw Jesus, immediately threw the boy into convulsion. He fell to the ground, rolled around, foaming at his mouth.
Jesus asked the father, the boy's father, how long has he been like this? From childhood, he answered, it has often thrown him into fire or water to kill him. But if you could do anything, take pity on us and help us. If you can, Jesus answered, everything is possible for him who believes. Immediately the boy's father replied, I do believe. Help me to overcome my unbelief. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Paita baba vauyani mwana wavo kuna Jesu. Mwana anga ane dambudziko raanga inaro. Mukomana uyu ane dambudziko. He was possessed by a demon. To a level yekuti zvaiti zvikamubata, demon rikabata paupenyu hwake. Raimuwisira mumvura. I'm sure it's a common story. Romuwisira zvemumoto. So ndowaiwa upenyu hwemukomana uyu. Aigara akatsva, aimbogara chiwira mvura. So vadzidzi vaJesu, baba vakatanga vaenda nemwana wavo kune vadzidzi vaKristu. Mwana ndokubva anamatirwa. But akaramba aine the same challenge. Shika baba vakazouya kuna Jesu nereport yekuti ndakatombouya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza. So now I've brought the guy. Ndauya nemukomana uyu kuti mundibatsire. Nauya ndoda nditange kubata chekutanga ndechekuti baba vakauya nereport inoita sekunge vari kupomera mhosva, lack of power, yanga ine madisciples akatumwa naJesu. Kuti ndakauya naye kuvadzidzi venyu, but vakamutadza. Baba vata, I asked your disciples to drive out the spirit, but they could not. I asked your disciples to drive out the spirit, but they could not. That's the report of the father. Rauya nechichemo kuna Kristu, ndakauya naye kuvadzidzi venyu. Zvikamubata zvinomuwisira mumvura, zvikamubata zvinomuwisira mumoto. Report ndeyekuti, I asked your disciples to drive out the spirit, but they could not. So this man is complaining. Vadzidzi venyu vakatadza kudzinga mweya wetsvina. Jesu ndokubva abvunza kuti zvakatanga rini. How long has he been like this? From childhood, he answered. Kubva ari mudiki. From childhood. Ndikauya naye kuvadzidzi venyu ndokubva vamutadza. Vandonanditrese kwakabva nedambudziko remukomana uyu. From childhood. Kubva ari mudiki, ari mwana mudiki. Zvichiti zvikamubata zvomuti mumvura zvomuti mumoto. So the father is failing to recognize one thing chaindidenha kuti ndigone kuparidza this scripture. Nyangwe mwana uyu anga aine dambudziko. But dambudziko rari riri diki. Panyasha dzadziri already dzaiexista muupenyu hwemukomana uyu. From childhood, asati aendeswa kuvadzidzi, asati aitirwa prayer, zvaiti zvikamubata zvoti mumvura zvoti mumoto. From childhood. Yet, my challenges wayo aivako, but he was still standing. Mumoto hamuna kuuraya mukomana uyu. Unouziva moto, moto unopisa. Munhu akawira mumoto anokuvara zvakanyanya kana kutofa. But from childhood zvaimuwisira mumoto. From childhood zvaimuisira mumvura. Munhu akaisirwa mumvura haagone kufema. Within 20-10 minutes, munhu anogona kutofa ari mumvura. Akawira mumoto, less than an hour, munhu anotsva akapera. But from childhood, mwana uyu akakura, achiatakwa nethis spirit, achiwira mumoto nemumvura. From childhood. Baba ndokuzauya nemwana kuvadzidzi vaJesu. Ndokubva vati, I asked your disciples to drive out the spirit, but they could not. He complained.
But besides complaining, dambudziko harina kunaka, yes, that's true. But besides complaining, this kind of a father was supposed to be grateful. Une chaifanwa kutenda, nyasha, favor, yakaiswa na Mwari. Why? Nokuti akusi kugona stability kana kusimba kwemfana from childhood. Kuti ari kuexperience fire, ari kuexperience water, mvura, mumoto, mvura, mumoto. But ari kukura, nokuti baba kana vati from childhood. Kurati maybe he's no longer a child. He's now a teenager, he's grown up. But akura ari mu situation ine moto, mu situation ine mvura. Zvichimuwisira imomo haasi kuenda by choice. Zvikamubata zvomuti mumoto. Handizoti anotsva kusvika level ipi. Zvikamubata zvoti mumvura. Handizive kuti mumvura zvaimafekita kusvika papi. But baba kana vati from childhood. Ndopa zvakatanga kumata kamukomana. Zvoreva kuti now is a grown up chap. But ane challenge yaakakura ari mairi. But challenge iyoyo akaikurira. Why? Nokuti chiri kutsvakwa nemoto kuti munhu atsve aparare. Chiri kutsvakwa nemvura ndechekuti munhu ave drowned aregere kufema asafe. But mukomana from childhood akaita pass through ma challenges iwayo. And he was still standing to the level yokuti baba vake vakatozouya naye kuna Jesu. But vaine a report yekutaridza kuti pane chiri missing pakuunderstanda kwababa. Chipi, he was supposed to be grateful. Panyasha dzanga dzirimo upenyu hwemukomano already grace dzanga dzirimo dzekuti havana kubvira vaenda kuprayer, havana kubvira vatsvaka chipi nechipi, but zvichiri zvikamubata zvoti mumoto zvoti mumvura. But the guy akaramba achikura, akaramba achikura. Uroti maari manga mune the grace to stand despite this kind of challenges. There are times yekuti you are not yet, hausati wabuda mune imwe situation. But the situation iyoyo is failing to knock you down. Why? Because you are still standing. Urimu challenge iyoyo, you are still standing. That's why I love to relate this scripture with the name cards and the issue of blood. For 12 years bleeding, it's not a joke. But she was still standing. Kurati usati wasangana na hila, usati wane healing yako. But already you must testify and thank God for the grace, the ability, or the stability to stand. Pane nguva muupenyu yekuti sometimes you fail to see the grace of God in your life. Nekuda kwekuti uri kutadza kuona nekuda kwekuti challenge iripo yakakubloka meso. Zvekuti you are failing to appreciate God at your level. There are good things that God is doing. Although hausati wamuvha ukushifta kuenda to another level yaunoshuwira. But at your level it's another stage yekuti uri imomo mune zvaikurwisa. But you are still standing. From childhood, he answered, it has often thrown him into fire. What was the reason yekuti zvimukandire mumoto to kill? What was the reason yekuti zvimukandire mumvura for him to be drowned and to be dead? But from childhood, asvike pa stage yekuti baba vakazouya naye kuna Jesu, the boy was still standing. Without prayer, without anything else, anga akatakura the grace mune nyasha dzanga dziri muupenyu hwake dzakamusustaina. So kune grace dzinokusustaina. Usati wabuda musituation iyoyo, but situation iyoyo haisi kuzokuburisa musystem until waachivha chakadizainwa naMwari kuachivha. There are things that are already in you zvakaiswa naMwari out of his love and out of grace. Zvekuti there are times yekuti zvaifanwa kukuurai nekukuparadza. Hazvina kudaro whether kwete nokuti you are so prayerful. But inyadzi kungoti there is grace, favor and love already deposited in you to stand. Mwana uyu haana kufa akaramba aripo from childhood achikandirwa mumoto, achingokandirwa mumoto, he was still standing. Moto wakasvika pakusarenda. So there are times yekuti dambudziko rakatokusarenda. Rakutadza because paraka tumwa mulife mako rakauya kuzokudestroya, rakauya kuzokuparadza, but you are still standing. That is all right. It takes me to the scripture, 1 Samuel. Anyway, I will explain. And of course, we all know nyaya ya Hana. Hana ne Penina vari mupa marriage, mupabarika.
mumwe ane ana mumwe haana. But pakazowana haana revelation ari muchechi pashilo akati Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Mwari mukandipa a male child ndinosiya pano. Yet challenge yake mu marriage ndeyekuti Penina ari kumumoka ari kumutuka vari pabarika. Uyu ane vana vakawanda uyu haana kana mwana. But uyu ndiye anoti Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. How come she's appreciating God? She's thanking God. She's doing something in the house of God. Yet ndiye munhu anga ari pa disadvantage. Naturally senyaya without revelation. Haana anga ari pa disadvantage. Haana mwana wekutuma. Haana mwana muupenyu hwake. Ari pa murume. Murume wake ane mumwe mukadzi anonzi Penina. Penina ane vana vakawanda. Saka haana aifanira kuti akavawo nevana. Oenda nevana kumba. Why? Because kune competition. Mumwe anavo iwa hauna. But out of revelation, a heart of thanksgiving, a heart of thanksgiving, yakabere kwa nechizaru kwa chandandi explain nebana. Akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Kureva kuti I'm no longer mu system ye competition. I've discovered one thing. Ndiri mu marriage na Penina, anevana, but in terms of love, rudo, mukati memba yacho, ana waidiwa. Jakanyanya. Maybe I need to read. Makatabosha. Ribaba saliga dayaso. Yeketele boshi ataka. Alright. First Samuel chapter 1 from verse 4. Whenever the day came for Elkanah to sacrifice, he would give portions of meat to his wife Penina and to all his sons and daughters. But to Hannah, he gave a double portion because he loved her. But for Hannah, he gave a double portion because he loved her. Hannah, despite kuti ari mu marriage yamu expose, anoti kana muri pabarika mumwana vana iwo usina, unenge wato expose kwa kuti ndiwe uri barren. Ari mu marriage yato expose kwa na Penina kuti wa usikubereka. Yet, in terms of love, Bible rati murume wake aimuda zvekuti aimtompa a double portion. Urikuonera kuti mukadzi aka discover one thing. Kuti zvaigona kuita kuti ndirambwe ndo zvakatobuda pachena kudara kuti ambare na ndina mwana. Zvaita kuti murume andisiye zviripo zviri pachena. But murume akaramba achindida zvakapetwa. Saka paanoti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, ari kuti now I understand kuti ndanga ndakatotakura a greater blessing. Mutime yekuti vanhu vainditarisira pasi kana kuti ndaigona kutofungidzira kuti handina ropa fadzo. Why? Nokuti chaigona kuita kuti ndirambwe chekusabereka chaachiri pachena. But Bible rati and Elkanah loved his wife Hannah so much. Saka paanoti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, ari kuti I want to appreciate God. Wakandipa favor. Mutime yekuti ndaigona kurambwa nokuti zvinondirambisa zvanga zviripo. Mwari wakandipa protection pa marriage yandaigona kudzingwa kana kuvengwa nokuti Hana anga asina vana, Penina aine vana. But Bible rati Eukana murume wacho aida Hana zvakapetwa. Urikuona here kuti relationship iyoyo love yakamupa kunzwisisa kuti this love is not ordinary nokuti zvinorambisa zviri pachena. Zvinoita ndimakwe ndisadiwe zviripo. But Bible rati murume wake Eukana aimupa a double because he loved her. Saka anoti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Why? Nokuti now I understand. Kuti chaita kuti ndidiwe ndimi. Handisi kuzotsvaga kudiwa nokuti ndaane mwana. Nokuti ndiri barren ndisina mwana. Imi Mwari makakonzera kuti ndidiwe. Zvakapetwa kutodarika Penina ane vana. So giving yake kuappreciate Mwari out of revelation. Yekuti pama time yandaionekwa sekunga hapana chandinogona pandaka expose kuti handibereke. But Mwari vakachengeta marriage ndikadiwa zvakanyanya. Ndiri mu relationship yandaitarisira kuvengwa nekuda kwekuti Penina ane zvaaitaura. Penina ane zvaaitaura akande expose kuti handibereke nekuti anga ane vana. But Bible rati and Elkanah loved her wife Hannah so much. So people of God, hear me very well. Mukadzi uyu pari kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, she is appreciating God. Achi appreciate chii munhu anga ari barren
Atungo bata umana we kutanga. Aliku appreciate by revelation. Kuti ah, ndisina mwana. Chaka mboita kuti ndive nemurume, ndisiri kubereka. Chakaita kuti mumwe abereke vakawanda, ini ndisina, but ndidiwe zvakanyanya. It's only about the grace of God. So aliku appreciate mwari, mutime ye barrenness. Nokuti aka discover kuti relationship yandanga ndanayo nemurume, haisi kubva pa ability yangu, iri kungobva pa the love and the protection of God. I don't know if you can hear me very well, people of God. Ahana pano timwari mukandipa mwana ndosiya pano. She is appreciating God. Umanoti chicha ano appreciate muna angari barren. Ariko appreciate nokuti aka discover kuti during the time of barrenness, my husband loved me so much. Eukana aida ahana zvakanyanya. He loved her so much. Yet she was barren. Saka uyu pano timwari mukandipa mwana ndichamusiya pano. Because already kumba ndidi mwana ku maintain a marriage, ndidi mwana kuti ndidiwe, ndinongoda imimi makakonzera kuti ndidiwe even during the time yana ndisina mwana. So pane time yekuti there is nothing to show. But you need to go deeper in understanding God is doing something. You are still blessed. At your level, there is a blessing you need to see through the eyes of revelation. There is the grace of God. Through the eyes of revelation. Saka baba, vataura kuna Jesu kuti, from childhood, zvaiti zvikambata, zvaiti mumvura, zvoti mumoto. Kureva kuti kubva ari mudiki, challenge anga inayo. But kusvika nhasi, the boy is still standing. Instead yekuti baba vanokomplaina kuna Jesu kuti vadzidzi venyu vakamutadza, vaifanira kutenda kuna Jesu kuti nyasha dzenyu dzakaoma nokuti dambudziko rakamutadza. From childhood the boy is still standing. From childhood the boy is still standing. From childhood the boy is still standing. Kuma Chale, how are you doing? Sister Brenda, how are you keeping? I don't know whom I'm preaching to. Izvozvi zvakakuisira mumvura, but you are not going to drown. Zvakakuisira mumoto, but hausi kuzotsva. Unobuda uchararama kuratidza ukuru nenyasha dzaMwari. You are not going to die, but you are going to live and testify the goodness of the Lord. So zverudzi uru hanzi hazvibvicheta asine kutsanya nekunyengetera. And this boy haana kupinda mfasting, haana kupinda prayer. Hazvina kubva, yes, but he was still standing. So there are times ekuti you don't need to put credit by human effort yako because I did this, because kune zvimwe zvirikuitwa naMwari, because God is good. Kune zviri kungoitwa naMwari nokuti vanokuda, vane nyasha neupenyu hwako. Sometimes problem ndekuti sometimes you are comparing yourself to others. Ndakachivhawo zvakaita mumwe wangu akadai, zvakaita mumwe wangu akadai. Mulevo yauri iyoyo. Oza, success yako muupenyu, usai measure nekukompare upenyu hwako nevamwe vanhu. Tarisa kwabviswa naMwari. Do you not at your level? It's a big dimension yawatosvika. Nokuti kune kwakabviwa. Kwakabviwa kune nyaya dzekuti nyango usati wasvika kwauri kuenda, but ukacheuka ukaona kwawakabviswa, unonyatsoona kuti Mwari uyu vane nyasha, vanogona, vanoshamisa. Honga usati wasvika kwaunofanirwa kuenda, but ukacheuka uchitarisa kwawakabviswa, unonyatsoona kuti this is grace at its best. Idzi ndidzo nyasha dziri pachena. Kuda kuti you need to appreciate God, kwete nokuti pane kwawasvika, but nokuti kune kwawakabva. Hongu kwa unofanwa kushika kwa unoda usatu wa shika. But already unekwa wakabiswa. Kwa kuti, I always enjoy it this way. And in my days, kuti ndika kanandichino paridza maybe ku Blawayo or kugweru. I passed through neku kwekwe. Ndakambu shanda panemwe mine, so pines by Tiger Reef mine kukwekwe. So I passed through that place. Ndona kambaga ndaigara nepamugodi pataishanda. So sometimes I pass through there, ndaenda ne family, so I'll show my kids. Ndoma ndaigara mundo pataishanda taidi tidi. So there was a time yekuti vana vakati, ah, dad muri kunyepa, maigara ipapa.
muchitoshanda mumugodhi muchipinda pasapa nekudii nekudii yes vanogona kusazvigamuchira nhasi why izvozvo zvega zvinoita kuti ndibve kutenda mwari nekutya mwari why because ukatarisa kwawakabviswa although usati wasvika kwauri kuenda you need to appreciate God you need to thank God although mukomana uyu vadzidzi vasina kudzinga dhimoni racho but baba ngavatende kuti akomana here from childhood zvichimuti mumvura zvichimuti mumoto but the boy is still standing so handidzi wanzi kuparidza kwaari nhasi you are more like Hana zvekuti hausati waane vana vakawanda but pfungwa yako iri ngokudrive kuti I need to thank God I need to appreciate God why because by revelation une chawaoneswa kuti although wanga uri mutime yekuti wanga uri barren but your relationship was intact wanga uri mutime yekuti waitwa sereject but pa relationship yako mwari vakaimaintaina nyangwe penina aita zvaakaita but nyasha dzamwari dzakakuchengeta muwanano yako kusvika bhaibhuri rabuda pachena kuti the husband Elkana loved Hana so much uri kuona the blessing yaakaona akaiona mutime yekuti haana mwana so there are times yekuti you are in a challenge but there is grace that is sustaining you why because that challenge is meant to destroy you it's meant to kill you but the reason why you are still standing that's the grace of God so instead of complaining you need to appreciate his love his mercy and his grace from childhood here zvichiti mumoto zvichiti mumvura andizive makore mangani nguva yakadii but the boy was still standing. Zvinoti baba vasati vati vadzidzi vakamutadza vaifanira kutaurawo vachiti nyangwe dambudziko racho riri kumutadza. Linda Mureva Nema, how are you doing? Life Mararika, how are you doing my brother? Faith Chiomba, how are you keeping? My loveness Mukora, makadi zvenyu, may the good Lord bless you. MB Mapondera, how are you keeping? Jula Konde, how are you doing? May the good Lord bless you. Yvonne Chaipa, how are you keeping? Shamiso M. Jack, how are you doing? Baba Chiwara, how are you keeping? May the good Lord bless you. Memory Madoda Nete, thank you so much for tuning in. Amfumu Victor Stole, how are you keeping? May the good Lord bless you. Deo Manyonga, how are you keeping? Luke Chitete, how are you doing? Joe Charema, how are you doing, my brother? House Kata, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Limbai Bianca, my Nyaradzi, how are you doing? Brenda Mshambazi, Miu Kachinyanga, how are you doing? May the good Lord bless you. So this man is complaining. Vadzidzi venyu vakamutadza. The other side haasiri kuona. Moto wakamutadza. Nyangwe nemvura yacho yakamutadza. Why? Because the boy is still standing. Hongu, dambudziko asati rabva paari. But iye haagone kubviswa panyika. Ari kuramba akamira. Kureva kuti there was grace that dziri already invested in life yemukomana uyu. I don't know whom I'm talking to. There are times yekuti can you relate to this message neupenyu wako in this way? Kuti usati waziva Mwari usati wakunamata. Mwari vane nyaya dzavakakunzvengesa. But in those days waiti lucky. Uza palai pakurarama hakuna lucky kungori nenyasha. Une nyaya dzekuti ukatarisa kumashure usati wakutomboziva Mwari usati wakutombonamata. Mwari vanga vatokuziva. Vanga vakutokunzvengesa nekukugonesa so. Mukomana uyu haisi prayer yakamusustaina. Why? Because baba vakatozomuendesa kuprayer kumadisciples. Mukomana uyu haisi fasting yakamusustaina. Nokuti already vakatozodzidziswa after ipapa kuti zverudzi urwu zvinoda kudai nekudai. But I've come to show you this picture. This man is failing to appreciate a certain level, a certain stage in life. Ndozvo zvatinoita dzimwe nguva kazhinji. Kuti tine zvinhu zvatinoda kuachieva zvatakatarisira as a target. But the movement, we are not appreciating God per movement. We are not appreciating God per a level, per a certain stage yatasvika. We just take it for granted. Kuti ndizvozvo ndokurarama. But I've come to show you this picture. Every level, inofanirwa kukudena to appreciate and to thank God. Why? Because kune chaida kutokudinaya kusvika that level. Let me show you a picture. Ne vana veIsrael. Vana veIsrael pavakabuda muEgypt vachienda kuCanaan.
The first battle yao yanga iri panzvimbo inonzi Rephidim. PaRephidim vakarwiswa nema Amalekites. Havasi kurwiswa nokuti varikuda kutora desert. Havasi kurwiswa nokuti vada kutora Rephidim. They are just passing through. But at every level there is a battle. So at every level you need to appreciate and thank God. Because that level kune akakundikana kuishika, every level of life in a battle. Ena regani kupe tipi. Uka appreciate Mwari at every level ya washika. Jino kupa grace and favor to move forward or to push further. Uka appreciate at every level ya washika. Unawana grace to excel and to move forward. Level ya washika iyo yoyo. Ine mweya inotori. Oza kune mweya. Unokonza la kutimuno. Let's say muskana asato mbo pfimbwa. Uri kumweya iyo. Kogweta mweya wakuti nyangu wapfimbwa. Unosanga nevano kunye pera. It's another level kujune mweya washo. Kogweta level yakuti unosanga na nae. Anoda kukuabusa. Kana kukushandisa. Ozo kusia. Kogweta level yakuti unopinda mu marriage. But amuwirirana amunzwisisane mune chinetsana. Kogweta a level yakuti mune muchiwirirana. But there are times yakuti mumwe haana kuasi transparent in terms of mari nekudi nekudi. So there is every stage in life. In a demon really assigned. So at your level, thank God. Now, there are also levels under you. Mwaridza wakupa the grace to conquer. Although mukomano yuma demon asata abva pahari. Ayu ya kuzodzingura wama demon kuna Jesu. But baba pavati from childhood. Zvaiti mumoto nemvura. Zvoreva kuti he has grown to a level. Yekuti he carries the capacity of the favor of the grace to move forward despite challenges. Okay, it moves me to the book of Genesis chapter 3. Book of Genesis. Do that one's a statement. Maripa noti. After the fall of man. Maripa noti. Alright, I'll read. Kumkadzi. To the woman he said, I will greatly increase your pains in childbearing. With pain you give birth to children. Kureva kuti mukadzi uyu haasi mu level ye barrenness. Ane blessing yekuti she will give birth to children. Although in pain, but she is blessed in that pain. Mwari vakutoti uchabereka. Although in pain, I will increase pain in childbearing. But childbearing, it's a blessing. You are not barren. Although there is pain. So don't focus on the pain. Focus on the blessing of childbearing. So, pese panenge pane a challenge. Sometimes have the spiritual eyes to see the blessing hidden in that challenge. Why? Because when you see the blessing in the midst of challenge, you appreciate God. By appreciating God, you are opening a new way, a new door to move forward. Kutenda Mwari at every level. It's a sign. Yekuti you are now mature. You don't see only the challenge. But you can also see the blessing in the midst of a challenge. You can see a blessing in the midst of a challenge only by maturity. And when you appreciate God, urukuwa na nyasha to move forward. Urukuwa na nyasha to move forward. Why? Because the devil does not want you to worship, to honor God, to appreciate God. He wants you to live a life of complaining. Kuremekedza kana kutenda kune umwari ende kunokuwanisa nyasha to move forward. Do you not every level of life in a challenge yayo? So there are times yekuti une zvauri kushuwira dai mwari vandisvitsa pa this level upenyu wadai. Ukashika at that level, you come across a devil who operates in that realm. Kuna Satan anooperator nevanhu vane mari dzavo. Kuna Satan anooperator nevanhu vane zvinhu zvavo. Kuna Satan anooperator nevanhu vasina chinhu. Kuna Satan anooperator nemadofo. Kuna Satan anooperator nevakangwara. Kuna Satan, so at every level, there is something chakasainwa na devil to fight you. But I've come to tell you, you testify. Uchapupura kunaka nekugona kwamwari. Satan anofanwa kusvika pakuboi kana nekurwadziwa. Why? In the midst of all trouble, you can still praise God. You can honor God. You can worship God. Makatabosha. Riba baba sakata. Kabadayata. Kana zvikakuwisira mumoto, praise God in that fire. Zvikakuwisira mumvura,
Tenda mune ari uri mvura imomo because mvura nemoto hazvisi kuzokupedza. You are going to stand. I need to go deeper a little bit. I need to go deeper a little bit. I need to go deeper a little bit. People of God, hear me very well. At every stage, every level, yauri iyoyo. Kune zvaito zvasisade kutusvike ipapo. Kune zvazvisisade. Wai moto nemvura hazvisi meant kuti zviite ushamwari newe. Zviri meant to destroy, to kill you. Makata bosha liba sayandara boshi yataka. John chapter 3 from verse 5. Jesus answered, atarana Nicodemus, I tell you the truth, unless a man is born of water and the spirit, he cannot enter the kingdom of God. Unless a man is born of water. Mvura. When you go further, uchanzwa Jona achiti, ari kuya shure kwangu acha kubhabhatidza ine moto. So there is baptism of fire and baptism yemvura. Samukomana zvaiti zvikambata zvaimuwisira mumvura, another level, another dimension of baptism. Zvomuwisira mumoto, another level of baptism ya Holy Spirit. So John akauya achiita the baptism of water. The one coming after, ndiye ari kuunza the baptism of fire. So this boy represents the church. Yaenda ma stages a grace. Why? Because paari kuwira mumoto, it's not a real a big deal. The devil nyangu ari kumfaita, but he's baptized, he's washed, he's cleansed. But zvinomubata futi zvomuti mumoto, zviri kumupa improvement. Ari kuenda ku baptism ya Holy Ghost, is now being baptized by the fire. Ukatarisa nyata verenga. Jesu amuruma auya achitaura izvozvo kuna Jesu. It was just after the incident. Yekuti Jesu ari kubva pa Mount of Transfiguration where Moses and Elijah appeared standing with Jesus. And these two guys ukatresa lifestyle yao. Moses zvinongoreva chandakatora kumvura. Moses, it means the one I've drawn out of water. Moses zvinoreva chandakatora kumvura. Mukomana uyu azvambata zvaimuwisira mumvura. Saka Jesu ari pa Mount of Transfiguration, there appeared Moses who represents the dimension yekuti mfana aiwira mumvura. On the other side appeared Elijah. And not if God is God, kana Jehovah ari Mwari, achapindura nemoto. Elijah is a prophet well known. Incidents anechekuita nefire. There was a time mambo akatuma vanhu kuti nemunobata Elijah. Elijah akati, if I be a man of God, may fire come down. So Elijah waiburutsa moto. Moses wakatorwa mumvura. Saka baba pavari kuya nemwana wavo vachiti zvikambata zvinoti mumoto, zvikambata zvoti mumvura. Ndokubva vamunza kuna Jesu. Ndokubva deliver. Zvoreva kuti during the time of Moses, mukomana ari kushaya deliverance through law. Kana akauya to the prophetic, ari kushaya deliverance through prophetic. Although zvichimusustaina, but the real thing that can change his life is Jesus the Word. I've come to tell you this. Tongues will cease. The prophetic will cease. But the Word of God lives forever. Shoko ramwari rinogara nekusingaperi. Zvese zvichapfuura. Asishoko rinogara nepisingaperi. So, but sei zvakaunzwa izvo zvichipfuura, zvine kakusustaina ne the ability to help people along the way. Saka mukomana paaiwira mumvura is the dimension of the Moses ministry that is represented by law. Saka paanowira futi mumoto is in the prophetic ministry ine chekuita na Elijah, the prophet of fire. But pavanomunza kuna Jesu, vari kuti the prophetic and the keeping of the law did not change the real thing concerning this life yemukomana. What we need now is Jesus
who is the word. That's why Jesus paakatanga kukasta demoni. Bible rinoti mukomana akatanga kubuda furu pamuromo. Kuda kuti Jesus ari kuti I've got the real word. I've got the real word muromo unomuritsa mashoko. Saka Jesus ndiye shoko. Jesus paakakasta the demon out mukomana akawira pasi ndokubva atanga kuita furu pamuromo. Why? Because the word is now come. Shoko ranga riri pamuromo wemukomana uyu was the prophetic, and shoko ranga riri pamukomana uyu was about law that is represented by Moses, and the prophetic by Elijah, who represents fire. But chakazo pam common total deliverance is the word. Muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. You shall know the truth, and the truth shall set you free. People of God, hear me very well. Iwe kana zvikakuwisira mumoto. May the good Lord bless you, people of God. May the good Lord bless you. Brenda Mshambazi, may the good Lord bless you. At that level, despite the challenges that are surrounding you, I brought this message today. Tarisa chakanaka chiri kuitwa naMwari. Mungu wae zvakaipa zviri kuitika against your life. Tarisa the grace dziri kukusustaina. Tarisa the favor that surrounds you. That is the blessing and the favor of God that is around you. Instead of complaining, Mwari ngakuvhire meso ugone kuona kuti hei mumoto ndakawira, but I'm still here. Mumvura ndakawira, but I'm still here. Vanondivenga variko, I'm still standing. Zvirwere munyika zviriko, but Mwari unondichengeta nenyasha. Hey, Marie Shoma, nyasha izvinji. Levo yanoshika kusvika, ndisanda svika. But yandaka svika yacho, kune kwandakatobva. Mwari kune kwakandibvisa. I need to appreciate God and thank God. Saka hana anoti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Why? Because marriage haisi kusustainwa nemwana, yakatosustainwa neni. Mwana wacho asipo. Saka kutaridza kuti ndaona kuti ndimi Mwari. I will appreciate you at my level. But I can still thank you and appreciate you, God, for sustaining my marriage. Without enough reasons, it's not that you can't do any more. Bible rango ti hana aidiwa aipiwa a double portion. Asina mwana aisangana ne double. Because there are times that God is doing greater things, but you got to understand the credit is not pushed to which reason. You cannot see anything. And I've come to tell you this, that's the love of God. That's the grace of God. In the midst of trouble, He can still sustain you and bless you. Ramba wakamira muna Mwari. Baba Cheosi Gideon Mutandwa, how are you doing? How's Australia? May the good Lord bless you. My son Zomba, how's UK? May the good Lord bless you. My Mugira, how's Australia? Sister Shamiso Jake, how's UK? May the good Lord bless you. Memory my daughter Nate, how are you doing? How's UK? Mwari wenyasha kuchengete. Baba Chiwara, how's New Zealand? May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. Jacob Chirinda, how's Cape Town? May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life in the name of Jesus. Ivamu mudi yekwa appreciate nekutenda Mwari. Despite the challenges that are surrounding you, but there is grace that can still sustain you. Mumoto unogona kuwira, mumvura unogona kuwira. But one thing I assure you, you still stand. You still stand. You still stand. Baba vati from childhood. Kuna zvakabva kure naye, but iye ari kuenda kure. Zvakabva kure naye zvinomurwisa. But handinoziva ari kuenda kure. Because from childhood zvaimurwisa, but is going somewhere. Gertrude Zanyadza Shanji, House Wheatbank, may the good Lord bless you. Sibongile Mzila, House Deben, may the good Lord bless you. James Kombora. Pastor Mauruka, how are you doing? Say, may the good Lord bless you. Linda Mreva Nema, may the good Lord bless you. Mwari wenyasha akuchengetei, Mwari wenyasha akugonesei. Favor, nenyasha dzamwari dzivopa musoro peupenyu wenyu. It's time just to thank the Lord. Inguva yekungokudza Mwari. That's why I love this song. But Asiri Jehovah,
moto wanga wauya kunzungutse zvipararo. But nokuda kwekuti ndi Jehovha akamira newe nyangwe nemumvura mavakakunyudza. You can still testify. Izvezvi handizivi. Ane mere dziri kutobvira. But I've come to assure you. Just appreciate God. Continue to trust God. Continue to serve God. You will come out clean. Thank you so much for tuning in. Amadash, we meet again tomorrow. We meet again tomorrow. But later in the evening, around 7 to 8, I'll be ministering Papage AFM with Bank. Then after the sermon, the conference, I'll share it on my page. So there is something to watch later in the evening. So I'll preach from 7 to 8. So from 8 o'clock, I'll share the post, I'll share it on my page. Because I'll be ministering the page on AFM with Bank, my 7 to 8. Then I'll share the page around with Benny for still watch. May the good Lord bless you. Marwenyash Akuchengete, Marwenyash Akurwire, Marwenyash Akugonese, Yasha Dajes of Kuchengete. We need to thank God all the times. Although surrounded by trouble, but there is the grace of God that is sustaining us to stay. Kune moto no pisa, kune mvura inonyudza. But nyange baba vati from childhood, now I know. But I'm still growing. I'm going somewhere. By the grace of God, I'm still moving. So I need to have a heart of thanksgiving, a mindset of believing and trusting in the Lord. In the mighty name of Jesus. Sister Linda Chikoma, how are you doing? May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life, guys, in the name of Jesus. Anababa vese, happy Father's Day. Happy Father's Day to all the fathers. May the good Lord keep you. May the grace of the Lord be upon your life. Muchengete muri dzenyu munyasha dzamwari. Mwari vakuitei vana baba chaiwo vane nyasha dzamwari pamusoro pemhuri dzavo. Muzita raJesu Kristu. Amen. Tikangorangarira mabasa makuru akaitwa naJehovha. Kune zvakarwa newe from childhood. Hazvina kukugona. That is the grace of God. Instead of complaining, you need to appreciate God for His love, His grace, and His blessing. Because at this stage, you are only, at this stage, you are till. Kune zvaimbo tidzonza kumashure tiregere kusvika ipapo. But that's a sign that you are moving forward. Mwari werugare, mwari wenyasha akuchengetei, mwari wenyasha akugonesei. We meet again tomorrow. Tinosanganiswa zvakare munyasha dzamwari mangwana. Jehovha vakuchengetei, Jehovha vakurwirei. Favor iyo pamusoro pemhuri dzenyu nemabasa. Father, I pray over the viewers. I speak your blessing, your touch, your favor to be upon their families, upon their lives. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Nyangwe vakavisirwa mumoto, havasi kuzopera. Nyangwe vakavisirwa mumvura, havasi kuzonyura. Nyasha dzenyu dzichachengeta vana venyu nokusingaperi muzita raJesu. Amen and amen. So bye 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 bye. Thank you so much. Rabai makamira muna Mwari kuti nga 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 nga. Bye bye with this song from CCP Mbare. Inonzi nga nga nga. Just be strong in the Lord. Rabai makamira muna Mwari. Zvikakuti mumoto zvikati mumvura pacha unongoziva charamba ndakamira muna Jehovha nekuda kwenyasha dzake. Somebody must join me to thank the Lord, to honor the Lord, to worship the Lord.
to praise Him, to thank Him for the gift of life. Despite the troubles that surround us, His grace is sustaining us. Sister Faith Chomba, may the good Lord bless you. Marwenya Shagu Chengete. Innocent Nyakotoma, may the good Lord bless you. Marwenya Shagu Chengete. Baba Chuare, goodbye to you, my loveless Mukora. Thank you so much. My Zoro Zaimutas, how are you doing? May the good Lord bless you. Marwenya Shagu Chengete, we are going to share it. I know you are just coming in now, but we are going to share the broadcast. So stay blessed, Amas Keremia, Shababa Nama in Vuripa, Manchester. Marwenya Shagu Chengete, what are you going to say? Mama, stay blessed. Stay in the grace of the Lord. Always continue to honor and appreciate the love of God. Thank you so much. Bye-bye.